Takuchipedzera chigemu chacho. Yeah. Inzwai. Ndikutaure nezveupenyu hwangu. Yeah. Maitiro wangu. Yeah. Nemafambiro wangu. Yeah. Nomuka makuseni namata kuna Mwari. Mwari pindirai panzvese zvatoita. Ndati Mwari vhurirai mapombi. Ndati Mwari vhurai nzira ise panofamba nepambio. Tika ishe tika inene. Ndati tungamirai ishe tungamirai. Wogotungamira kumbira anokumbira wese anopiwa. Akanyarara vhele akaguta anogugudza vhele achazarurirwa. Saka tungokapedzera karedhevu kacho Mwari. Hakuna mumwe Mwari watinganamati kunze kwenyu. You are the only God. Yeah. Yeah. Platimaskiri akuda kuipindawo na iye. Yeah. Dai asiri Mwari pandere nhasi mungadai ndisina kusvika. Dai asiri Mwari kwamuri ipapo mungadai musina kusvika. Musarwadziwe kana kunzwa mwoyo yenyu ichinyunyuta nekuda kwekuti hopu yenyu yebasa ramabhubhiswa pariri yabvaruka. Mwari vane zvavanenge vakakurongerai zvakatokosha kupfuura basa iroro. Ndakarwadziwa stereki pandakanzisiya chikoro, but iko zvino ndakuenjoya stereki ndiri pabasa pangu pandotoziva nditori permanent. Vamwe vandakadzidza navo kubva zvakapedza kunyora form 4 havana kumbobvira vamboshanda kana ka1. Mwari vanokuziva, vanoziva kwaunobudirira. Mwari vanoziva kwako. Mwari tungamirai everyone. Mwari tungamirai everyone. Mwari God bless everyone. Munhu wese. Yeah. Zvechikoro izvi zvinobatsira, but please vana vechikoro isai Mwari mberi muchidzidzira mabasa ese, mabasa emaoko nemabhuku zvese. Shandisai mukana kutora zvese kwete kuzoda kushanda zvimwe. Inzwai zvamataurirwa izvozvo. Wakaenda kuchechi, concentrate pane zviri kutaurwa naMufundisi. Isa pfungwa dzako pane zviri kutaurwa naMufundisi. Pamwe pane zano ringabude rekuti ringakuyambutse panjodzi yese yaunopinda. Tarira shure nemberi, giya woisa, muhali woisa, rivhesi usadzoke. Enda mhano chipindira chigemu chacho tachipedzera. Yeah. Shout out to Boxing. Takuchipedzera chigemu chacho. Yeah. Inzwai. Ndikutaure nezveupenyu.